Kazwai vana vaMwari, tinofara tichisangana zvekare pakudzidza shoko raMwari. Takaita part 1 basa remweya mutsvene muOld Testament. Toda kuita part 2 basa remweya mutsvene takatarisa tava kuno kuNew Testament. Ndo patoda kutarisa ipapo. Ndineidi kuti kana wakateerera part 1 wakazviona kuti basa remweya mutsvene harizi diki, iguru. Toda kubva ikoko kuOld Testament tuye kuNew Testament. Takabata pfungwa yekuti mweya mutsvene aipreserve. Not only that, aiverifya kuti zvasikwa ndizvo. Mweya mutsvene aipreserve zvasikwa. Mweya mutsvene aisa identity yaMwari pamunhu. Toda kubata pfungwa idzodzo. Then mweya mutsvene aishanda nevanhu apo neapo zvichienda kuti Mwari vada kuita basa rei. TakuNew Testament toda kuverenga vaEfeso chapter 1 verse ya 13 na 14. Pane izwi ratoda kurwa naro ipapo. Regai tivhure ese chirungu nechishona. Chirungu chinoti in him, okay, maybe ari kunzi him mukabva naye kumusoro ndiJesu Kristu. Abva paverse 3, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Saka wakatarisa verse 4 inobva yati iyo, just as he chose us in him. Him ndi Kristu. Before him, in love ndi Kristu. Paverse ya 5, to himself ndi Jesu Kristu. Paverse ya 7, in him ndi Jesu Kristu. Paverse ya 9, in himself ndi Jesu Kristu. Paverse ya 10, in him ndi Jesu Kristu. Paverse ya 11, in him ndi Jesu Kristu. Paverse ya 12, in Christ. Paverse ya 13, in him. Saka ari kunzi him ndi Jesu Kristu. In him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Verse number 14, who is the guarantor? Who is the guarantee? Imwe noti guarantor, imwe noti guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession, to the praise of his glory. Saka, the Holy Spirit is not him. The Holy Spirit is panapa pavesi inoi, the guarantor. Yebasa raitwa na him matiri. Ndiye chii kuchishona verse ya 13 na 14 inoti panapa, muna iye, ende iye ndi Jesu Kristu, nemivo makanzwa shoko rezvokwadi maari, iyo vhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari, mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene wamakapikirwa. Ndiyo verse 13. Verse 14, mweya mutsvene uri rubatso rwenhaka yedu, kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo, kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Pfungwa yatiri kuda ndeyekuti mweya mutsvene ndiye rubatso rwenhaka, ndiye rubatso rwenhaka yedu yekudzikinurwa kwedu. Saka ndo izwi ratoda kutsanangura. Tisati taiswa paizwi iri, ngatibotarisai mweya mutsvene mutestamende itsva. Ndoda kugara ndati kubva pakuberekwa kwaJesu tinongoona mweya mutsvene apo achikondinya nebasa rake raaiva naro pakusikwa kwenyika, because Maria asina kusangana nemurume akaonekwa ane mimba. This is the work of the Holy Spirit. Kuproducer, zvinofanira kuproducer nekuverifya kuti zvabuda apa ndizvo
hazvina chazvinopomegwa muzano raMwari. Tinoona Mweya Mutsvene iyeye achishanda naJohani Mubhabhatidzi kubva ichiri mimba, achizvagwa, achizoita basa rake, achigadzirira Judhea rose kusangana naMesiya pakuberekwa nekuonekwa kwake. Ibasa reMweya Mutsvene. Ndiye akanorikruta John the Baptist, akagara muna John the Baptist, akatanga kuparidza. Vanhu vakanzwa kuti kutaura uku haasiri munhu, aMwari ari kutaura. That was John the Baptist. Kusvikira Jesu abhabhatidzwa. Pakubhabhatidzwa kwaJesu tinoona vatatu varipo: Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Chii chatinoona? Jesu ndiye Mwanakomana, anyikidzwa mvura, achibuda mvura, Mweya Mutsvene anodzika muchimiro chenjiva. Rangarirai kuti njiva iyoyo hapana akazoona kuti yakazobhuruka ikaendepi, yakangomhara pana Kristu, and that was it. Because waiva mufananidzo, akauya muchimiro chinoonekwa kuti ive gwinyiso, zvikonifemewe kuti pane chauya pana Jesu. Akauya muchimiro chinoonekwa. Saka tikuona Mweya Mutsvene aripo parubhabhatidzo. Apo tinozonzwa kuti denga rakazaruka, razaruka, kukanzwika voice rakatsanangura rikati iro, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa, wandinofadzwa naye, munzwei, mumuteerere zvaanenge areva. So Mwari Baba varipo, Mwari Mwanakomana varipo, ndivo vabhabhatidzwa, Mwari Mweya Mutsvene varipo, vatoya kuzopinda nekugara muna Kristu, nekuzoona kuti zvese zvakuitwa naKristu anoita musimba, nekubata, nekurayira, nekudzidzisa, nekutungamirira kwaMweya Mutsvene. Tiri papoindi iyi inotiendesa pana John chapter 3 verse 5. Jesu achitaura naNikodhimo anoti, kana usina kuberekwa nemvura nomweya haupindi muushe hwekudenga. Kana usina kuberekwa nemvura nomweya haupindi. Pfungwa yandiri kudapa kuti vana vaMwari mubate inumber 1 ndekuti kuti Mweya Mutsvene auye pauri, hauyi nekuti kwaparidzwa, hauyi nekuti wauya kuchechi. Anouya nekuti iwe wazvimisira kuva mwana waMwari, ende kwete kuzvimisira bedzi, waberekwa. Kuberekwa, izwi rekuti kuberekwa ndo ratiri kudapa. Unofanira kuberekwa kuti uve mwana waMwari. Kana waberekwa, then Mweya Mutsvene akuchiuya mauri, ogara mauri. Pamwe pese patati tichiparidza, anoya kukubatsira kunzwa vhangeri nekududzigwa kwaro, kuti iwe uite sarudzo pane zvawanzwa. Asi haagari mauri, no. Anomirira kuti iwe utange waberekwa. Kana waberekwa nemvura nomweya, then Mweya Mutsvene akugara mauri. Saka ngatibatei, ndo pfungwa yedu yekutanga. Mweya Mutsvene haangouyi ngoti waimba kuchechi zvinonakidza wotofunga kuti wane Mweya Mutsvene, wanamatirwa wofunga kuti Mweya Mutsvene akugara mauri, waakutungamirira chechi. The Holy Spirit anouya bedzi kana waberekwa nemvura nemweya, zviri proper sekuberekwa kwakaitwa Jesu nemvura nomweya. On that pretext, on that condition, Mweya Mutsvene anoya kuzogara mauri. Point number 1. Point number 2 yatoda kucherekedza, kana Mweya Mutsvene auya mauri, ane zvinhu 2 zvaanobva atanga kuita. Number 1, anobva aisa mauri zvipo zvemweya. Anobva aisa mauri zvipo zvemweya: kuparidza, kudzidzisa, kuimba, kutungamirira, kunamata. Zvese zvipo zvemweya zvinoshanda mubasa raMwari kuti vazhinji vauye kuna Kristu. Anobva aisa mauri. Saka kune vese vakatenda kuna Jesu, vakaberekwa nemvura nemweya, unacho chipo
chemweya mutsvene. Unogona kunge usingazvizivi, unogona kunge wakuzviziva something else, but the Holy Spirit anokupa chipo chemweya mutsvene. Then nemarudzi azvo sekutaura kwataita. Then vaGaratia, ndoda kuti tiiverenge vaGaratia chapter 5, zvimwe zvinoitwa nemweya mutsvene mauri. Zvofanira kuti vanhu vari kurarama mazuva ekupedzisira vazvizive, vazvibate. Verse 16 chapter 5, zvino ndinoti fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Bate pfungwa iyoyo. Saka munhu ane mweya mutsvene anofamba nemweya mutsvene, haazoiti zvidiso zvenyama, desires of the flesh. Sakikos, because you are sakikoi. Tiri vanhu venyama, tinoita zvenyama. Sakikos, because you are sakikoi. Saka panapa kana wane mweya hauzovi sakikos na sakikoi haizoiti kwauri the carnal desires haizoitiki, because pane paine vakuru vari mauri vanorayira kupenga kwenyama kuti dzikama uite munhu kwaye. Vhesi ya 19 yobva yati, zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere, kunamata zvifananidzo, uroyi, kuvengana, gakava, godo, kutsamwa, kupesana, kuparadzana, dzidziso dzakatsauka, godorana, kudhakwa, kutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai. Aya mabasa enyama agara ari matiri, chiberekerwo, chizvarigwe. Izvi zvagara zviri matiri because takaberekwa mumbereko yechitema, muropa, mutsinga dzine zvivi. Sin flows in the blood. Saka ndo maberekego atakaitwa, tabereka saizvozvo. Bhaibheri kutiro aya mabasa enyama. Saka kuvenga, godo, kuroya, kutsamwa, tuka, kusada, tsvina, all these mabasa enyama. Kana mweya mutsvene auya mauri, anodzinga izvi, anoburitsa mabasa enyama. Zvinosvinwa zvichibuda, hazvibudi in one day, but paunofamba muchikristu, chiteerera shoko raMwari, chinamata Mwari, teerera shoko raMwari, chinamata Mwari, chiita mabasa akanaka, aya mabasa enyama anobuda mauri, anobuda mauri. These works come out, anobuda. Chii chinopinda? vaGalatia chapter 5 verse 22, zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, nomufaro, norugare, nomwoyo murefu, mwoyo munyoro, kunaka, kutendeka, unyoro, kuzvidzora, kuchengeta mutemo waMwari. Zvikanzi paari kuburitsa izvi, ane zvaari kugadzira nekusika mauri, chinonzi chibereko chemweya mutsvene. Chinonzi chibereko chemweya mutsvene. Saka anoita kuti mweya mutsvene paanoti ndapedza newe, ndapedza naumba, ndapedza nanyati, ndapedza namuseyamwa, anenge aisa chibereko chemweya mutsvene. Tsvina dziya vana kuvenga nanagodo hamusisina, mane kunaka nekutendeka nekuvimbika. Wamunhu anovimbiwa naye, munhu anoda nokuti unodiwa, anodiwa nekuti unoda, anoteerera, anogarisika, anochengeteka, munhu anoda Mwari pazvinhu zvake. Iro ndo basa remweya mutsvene. Kana ndikamakombeya zvipo zvemweya mutsvene nechibereko chemweya mutsvene, teerera. Basa guru harizi kukupa zvipo zvemweya mutsvene. Basa guru kugadzira chibereko chemweya mutsvene mauri. Ndo basa remweya mutsvene. Kana tichiti mweya mutsvene akashanda pamunhu, hatisi kutaura muparidzi, hatisi kutaura muimbi, hatisi kutaura anonamata maprayer warrior, hatisi kutaura vanhu ivava. Tiri kutarisa munhu ane chibereko chemweya mutsvene, ane rudo, ane kunaka, nekuvimbika, nekutendeka, nekuzvidzora. Ndiye munhu atiri kutaura kuti apa pakashandiwa nemweya mutsvene. Saka basa guru harizi
Mwari achishandisa iwe kuparidzira vamwe basa guru remweya mutsvene, ndiMwari mutsvene achishanda iwe kuti ufanane naMwari. Tatsanangura pfungwa iyi tapana vaEfeso chapter 1 verse 13 na 14 yati mweya mutsvene ndiye garantuwa, ndiye rubatso, ndiye the honest, ndiye vekubhenge vanoti ndiye collateral. Mweya mutsvene ndiye collateral weruponeso nerudzikinuro. Chii chiri kutaurwa panapa namupostori Paul? Apostle Paul ari kuti kana ashanda inini newe, ashanda agutsikana kuti apa pane munhu akafanana naMwari, anobva arayira kudenga, okay, kuti zita remunhu uyu ngarinyogwe mubhuku yeupenyu. Pese pawakati kubva pawabhabhatidzwa achifamba newe kudai, marekodzi ezvakanaka zvawakuita anenge achienda mumabhuku emarekodzi, achienda mumabhuku emarekodzi kudenga. Kana mweya mutsvene agutsikana kuti aita basa rake mauri raringana, anozochirayira vari kudenga kuti zita remunhu uyu ngarichinyogwa mubhuku yeupenyu. Ucharangarira kuti Mozisi zita rake rakanetsa kudenga. Why? Because akanga ati ngaridzimwe, ngaridzimwe. Mwari vakati iroro haridzimwi pamazita ose, iri haridzimwi. Why? Because mweya mutsvene ane veto power mugodhead, mupresidium yaMwari, akanga agutsikana kuti naMozisi ndagadzira munhu akafanana naMwari. Ndosaka Enoki akanzi uyu hatichamudi pane vanhu, ngaachiuya kudenga, because ndapedza basa rangu, akugona kunogara naMwari nekusingaperi. Ndosaka Elijah akanzi now aibva, poto yakwata, yanaka, yaorera, chipakurai, ngaachienda kudenga, wanaka. Pari kubatika here vanhu vaMwari? Saka kana mweya mutsvene apedza basa rake, the next thing anorayira zita ngarinyogwe mubhuku yeupenyu. Panonyogwa zita rako nerangu mubhuku yeupenyu, mweya mutsvene anobva anyora mandiri, mauri, zita raMwari Baba, zita reJerusarema nezita raJesu, mandiri nemauri. That's zvakazarwa chapter 3 verse 12. Vanokunda ndichanyora zita rababa wangu nezita reguta rangu dzvene nezita rangu dzvene. Saka paine zita raMwari Baba. Why? Because ndapossession, ndachiro, ndaugaro hwaBaba vekudenga. Zita reJerusarema, territory munotonga Mwari, munogara Mwari, mutembere yaMwari, Jerusalem. Because Jerusalem then sometimes represent the church, represent the throne of God, represents the people of God. Saka zita rofana kuwanikwa within the church of the firstborn, according to Hebrews chapter 12 verse number 22 to 23. Zita reJerusarema ngarive mandiri. Satana azvizive kuti uyu haasiri ari munyika, asi haasiri wenyika. Tinaye asi haasi wapano. He is an embassy yaMwari wekudenga, ugaro hwaMwari. Konyogwa zita raJesu, zvagoneka sei kuti ave ugaro hwaMwari? Zvagoneka sei kuti anyogwe muJerusarema, apinde muJerusarema? Akatenda kuna Jesu, akatenda kuna muponesi, akatenda kumudzikinuri, akashandwa namweya mutsvene achishandisa shoko neropa raJesu Kristu. Hence kudenga kuri kunyogwa zita rangu, panyika pari kunyogwa zita raMwari. Saka chinoita kuti vari kudenga vasaite nharo, mweya mutsvene ndiye garantuwa. Anogaranda isu
isisu kuti don't worry, kudenga munoenda, because ndini ndanyoresa zita mazita enyu kudenga. Anogara ndaizvozvo, ogara ndavari kudenga kuti don't worry, zita ramanyora iri munhu wacho ndinaye. Inini I'm putting myself at risk. Kana muine dambudziko, check on me. What I've done is unquestionable. The Holy Spirit aita basa rake. Vana vaMwari kwese kwamuri. Therefore the Holy Spirit is the guarantor. Apo Jesu ari the Alpha and the Omega. Pakati pa Alpha na Omega pane basa ra Holy Spirit rekugadzira vanhu vachafanana na Alpha na Omega forever and forever. God bless you. Ngatinamate. Baba wekudenga muzita ra Jesu, tinotenda nekuonga nebasa remweya mutsvene. Tariona mukukura kwaro nekukosha kwaro. Tinonamata nekukumbirira vasati vaberekwa nemvura nomweya ngavaite that decision, vaberekwe nemvura nomweya. Kune vakaberekwa nemvura nomweya ngavatendere mweya mutsvene, ngavafambe nemweya mutsvene kuti aburitse mabasa enyama, aise chibereko chomweya. Mweya mutsvene afare agoita kuti zita rinyogwe mubhuku yeupenyu kudenga. Zita raBaba noromwanakomana nereJerusarema richinyogwa matiri. Satani akationa haachavoni isu, akuvona vakuru vari matiri. Tinonamata muzita raJesu. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumira nyika nyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wazvitsuwa, kana vari panyanza, pasiridza zorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekufawa. Moyo unodamutsa, imiranyi paguva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, miore kukurira. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, miore kukurira. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, miore kukurira. Jesu aponesa, miore